Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kumunamato wedu watinoita Christ Embassy pamhepo tichiita nechishona. Saka panguva ino toda kuti titende Mwari. Tichatanga nokunamata tose. Tapedza kunamata tichazoverengerwa chidzidzo cherhapsody chezuva ranhasi. Tabva izvozvo tozoimba pamwe chete nziyo dzedu dzekurumbidza Mwari. Mushure maizvozvo tozonzwa chidzidzo cheshoko raMwari kubva kuna mufundisi wedu. Saka panguva ino toda kuti tose tinamate. Toda kunamata tichitenda Mwari nokuchengetwa kwatakaita svondo rino. Mwari vakatiitira zvakanaka. Tinoda kuvakudza, tinoda kuvarumbidza. Tinodazve kutenda nesvondo rapfuura. Mwedzi wapfuura wanga uri mwedzi wekutekeshera. Tinotenda Mwari nokuti vakatitungamirira. Takatekeshera pese patinenge tiri, Mwari vachitiitira zvakanaka. Saka ngatinamatei patiri ipapo. Tinokutendai Mwari nokuti muri mukuru. Tinokutendai nokuti muri mutsvene. Tinokudza zita renyu guru nokuti munogona. Tinotenda nokuchengetedzwa nemi. Pasina imi Mwari tinokundikana. Asi nokuti munenge munesu nguva dzose, tinowanikwa tichikunda. Baba, panguva ino tinoti makanaka. Tinoti kudzwai muri mutsvene. Zita renyu ngarirumbidzwe. Ngarirambe richisimudzirwa. Panguva ino kudzwai nokuti makanaka. Kudzwai henyu Jehovha, tinotenda makanaka. Tinotenda, toda kutizve tinamate panguva ino. Tichitenda nomwedzi uno. Svondo rapfuura takava nemufundisi wedu Chris Oyakilome. Vakatipa shoko vachitaura ivo kuti mwedzi uno wanyamavhuvhu, mwedzi wakatinakira, mwedzi wechiedza chinopenya. Saka iwe neni tiri chiedza chinopenya, chiedza chenyika ino. Jesu ndivo vakataura kudaro. Mwedzi uno ndowako, mwedzi uno ndowangu. Saka ngatitendei Mwari tichinamata neshoko ratakapiwa iri. Nokuti Ishe vakaugadzirira iwe uripo kuti uropafadzwe, ugoropafadzawo vamwe. Saka ngatitendei nomwedzi uno wechiedza chinopenya. Tinokutendai Mwari neshoko ramakatipa. Tinokutendai Ishe nomwedzi uno unopenya. Tinokutendai Mwari nokuti makanaka. Makatipa simba, makatipa shoko renyu. Ticharamba takatungamirirwa nemi. Tinotenda nokuti munotigonera. Tichaita basa renyu tichitungamirirwa nomwenje uyu. Tinotenda Baba nokuti munorarama. Titungamirirei kuti tiite shoko renyu, tive vaiti veshoko, tirege kuva vanzwi veshoko chete. Tinokutendai panguva ino. Kudzwai Baba nokuti muri mutsvene. Tichanamatazve panguva ino tichiti Mwari vatinzwa patinonamata nguva dzose. NdiMwari vanonzwa kutaura kukumbira kwedu, ndiMwari vanonzwa minamato yedu. Saka ngatinamatei tose tichitenda Mwari. Mwari makanaka, muri mutsvene. Mwari munogona, mune nyasha. Tinokutendai nokuti nguva dzose kwatinouya kwamuri, nguva dzose dzatinonamata kwamuri munotinzwa. Tinokutendai neshoko ratinopiwa nguva nenguva. Tinokutendai nokutinzwa minyengetere yedu. Tinokutendai nokubata kwatiri panzvimbo dzatinenge tiri, patinofamba munotichengetedza, munotirwira. Saka panguva ino tinongoti kudzwai. Tinotenda nokuti munorarama. Tinotenda nokuti munogona. Kudzwai henyu mutsvene, nokuti zvatinokumbira nguva dzose munotigonera. Panguva ino tinokutendai. Tinotenda Mwari nezita raJesu. Saka toda kuti nguva ino tichinzwa chidzidzo cherhapsody chezuva ranhasi. Mazvita. Chidzidzo chedu chanhasi chatinopiwa naMufudzi Chris.
Musoro wenyaya unoti vakatipa kururama kwavo. VaRoma 1:17 inoti nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi wakarurama uchararama nokutenda. Haleluya! Vanhu vanotsvaka kuva vakarurama, vanotsvaka kururama kwaMwari. Izvi ndizvo zvatinoona muzvinamati zvepasi rose. Vanotamburira kuva vakarurama, vanoita mabasa akawanda kuti vave vakarurama. Kunyange vamwe vaKristu vanototamburirawo kudai. Vanotsvaka kuwedzera kururama kwavo. Vanofunga kuti izvi ndizvo zvinodiwa kuti Mwari vanzwe minamato yavo. Mwari vane kururama kwavanopa. Kururama uku kunowanikwa muvhangeri, hapana pamwe pakunowanikwa. Zvino Mwari vakatipa kururama uku. Izvi ndizvo zvinotaura shoko raMwari. Takanga tisingagoni kukwana neimwe nzira. Vhangeri inhau dzakanaka. Vhangeri iri rinozivisa kuti Mwari vakatipa kururama kwavo. Vakatipa sechipo. Iwe wakanga usingagoni kuwana kururama uku nesimba rako. Saka unofanira kugamuchira kururama uku. Kunobva kwaiswa mumweya wako. Izvi zvinozoita kuti ugone kurarama zvakarurama. Mwari vakakupa kururama. Kururama uku ndiko kwavanako ivo, ndiko kwavanoshandisa. Izvi zvinoita kuti uve wakasununguka. Zvino Mwari havatoreri munhu chavanenge vamupa. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaRoma 11:29. Zvekare, kururama uku kwakatokwana, haufaniri kukuwedzera, wakakupiwa naMwari pachavo. Ndiko kururama kwavanakowo ivo, saka haugoni kuwedzera kururama. Wava kugona kumira pamberi paMwari, unomirapo usinganyari. Izvi zvinoshamisa. Haleluya! Iri ndiro vhangeri raJesu Kristu. VaRoma 3:24 inotaura ichiti vanongoruramiswa nenyasha dzake nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Isu takashambadzwa sevanhu vakarurama. Takaruramiswa nenyasha dzaMwari. Takachenurwa. Takawanikwa tisina mhosva yatakapara. 2 vaKorinde 5:21 inotaura ichiti uyo wakanga asingazivi zvivi wakamuita kuti ave zvivi nokuda kwedu, kuti isu tive kururama kwaMwari maari. Isu takanga tiri vatadzi, Jesu vakanga vakarurama, asi vakasarudza kuva mutadzi ivo. Vakaita izvi kuti isu tive vakarurama. Tava muna Kristu Jesu, saka tava kururama kwaMwari. Takarurama saJesu. Haleluya! Mwari ndivo vakatiita izvi. Ndizvo zvatinoverenga muna vaRoma 3:26. Ndima iyi inotaura ichiti kuti kururama kwake kuratidzwe nenguva ino, kuti arurame iye amene uye aruramise uyo unotenda kuna Jesu. Mwari ngavaropafadzwe. Namata mumashure mangu uchiti ndinokutendai Baba vandinoda. Makaisa kururama mumweya wangu. Ndava kuziva kuti handichina mhosva pamberi penyu. Nokudaro ndinofara. Ndinopembera. Munoita kuti ndikurire zvinhu zvenyika ino. Munoita kuti nditonge naKristu nokusingaperi. Muzita raJesu. Amen.
dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Isaya 53 ndima 10 kusvika 11 navaroma 5 ndima 17. Mwari vakukomborerei. Makanaka, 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 Mwari. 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 Tinotenda, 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 Mwari. Tinotenda, tinotenda, Mwari. Rumbidzwai, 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 Mwari. Rumbidzwai, rumbidzwai, Mwari. Rumbidzwai, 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 Mwari. Rumbidzwai, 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 Mwari.
Haleluya! Tinosangana zvekare, ndoda kuchingamidzai kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndinofara kuti tasangana zvekare pamunamato iwoyu, uye ndinodavira kuti tanga tiri tese patatanga nomunamato tikapinda pakuverengwa kwerapsody, tikabva ipapo tikazoimba nokunamata pamwe chete. Ndoda kurangaridzai zvekare kuti patinenge tichiimba paya hamufaniri kungoteerera semakateerera wireless, semakateerera radio. Munofanira kunge muchinamatawo pamwe chete nesu, munofanira kunge muchiimba pamwe chete nesu. Munenge mutori muchechi, zviudzei kuti muri muchechi. Ndosaka chiti munofanira kuzvitsaurira nguva, mozvitsaurira nguva yokuti mupinde munamato iwoyu, wotonamata, wotoita zvese zvinotaurwa ipapapo, tichibatana pamwe chete. Haleluya! Ndoda kuti zvakare nditende mutungamiriri wedu Mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyu wokuti tisangane pamwe chete, zvisinei kuti tiri kupi. Vamwe vari muZimbabwe, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuChina, vamwe vari kuMalaysia, vamwe vari kuBritain, South Africa nenyika dzakangowanda-wanda. Tinokwanisa kubatana pamwe chete tichinamata pamwe chete. Chinhu chinonakidza ichocho, chinhu chatinofarira. Haleluya! Takakuvimbisai kuti musvondo rapera takakuvimbisai tichitaura kuti muprofita wedu Mufudzi Chris Oyakilome vanga vachazotiudza chiprofita chemwedzi waNyamavhuvhu. Tava mumwedzi waNyamavhuvhu, saka vanga vachazotitaurira. Saka vakatitaurira chiprofita ichochi. Vamwe venyu vanga vakatiteya musvondo rose rapfuura iri, makatoziva kuti chiprofita ichi ndechokuti chinyi. Haleluya! Ndo zvatinoda kuti titarire pazuva ranhasi izvozvo, tigovane kudzidziso yatakapiwa nemuprofita wedu Mufudzi Chris Oyakilome. Shoko rechiprofita iri ndo rinotitungamirira mumwedzi uno wese. Saka tikapuwa shoko rechiprofita regore, shoko iro rinotitungamirira mugore rose. Takati gore rino iri gore rakanzi gore rokukura nokutekeshera. Ndo gore rino iri ra2017. Ndo chiprofita chatofamba nacho. Tiri kutarisira kutekeshera nokukura mune zvinhu zvese zvatiri kuita. Mumari dzedu tiri kutarisira kukura nokutekeshera. Mumabasa edu mune zvatinoita, ari mabasa aMwari, ari mabasa edu pachedu okuzvishandira, tiri kutarisira kutekeshera. Kana wanga une mhindu dzaunoita, mabasa aunoita, mabhizinesi aunoita, chitarisira kuti anotekeshera kwese kwese. Anotekeshera muguta mauri imomo, anotekeshera munyika mauri, anotekeshera achibudira kunze, achipinda mune dzimwe nyika. Tarisira izvozvo. Ndo saka shoko iro rakauya kuzokubetsera. Usangoritora setsumo yaunongoshandisa uchingotaurawo kuti uzikamwe navamwe kuti unorizivawo. Rishandise mukati meupenyu hwako. Saka patinopinda zvemumwedzi umwe noumwe tinopuwa shoko rechiprofita. Shoko rechiprofita iro riri ndo ratiri tichishandisa tichititungamirira pakunamata kwedu, pakushanda kwedu. Saka mwedzi waNyamavhuvhu, profita Mufudzi Chris Oyakilome vakatitaurira kuti mwedzi waNyamavhuvhu mwedzi wechiedza chinopenya. Regai titore nguva kutsanangura izvozvo. Ndichaverenga Isaya 60 ndima 1 kusvika 2. Ndo imwe ndima yatakaverengerwa ipapo. Kwaisimuka uvheneke, nokuti chiedza chako chasvika, kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Nokuti tarira, rima richafukidza nyika nerima guru marudzi avanhu. Asi Jehovha achabuda pamusoro pako, kubwinya kwake kuchaonekwa pamusoro pako. Haleluya! Saka kukunzi simuka uvheneke. Vakativerengera zvekare Matiyo 5 ndima 16. Matiyo 5 ndima ye10 nenhanhatu. Kwanzi ipapapo, saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka, vakudze Baba venyu vari kudenga. Haleluya! Saka Mufudzi Kristu vakatitaurira zvikanzi mwedzi uno mwedzi wechiedza chinopenya. Haleluya! Vakativerengera zvakare nokutiudza kuti isu tisu takataurirwa kunzi tisu chiedza chenyika. Haleluya! Tisu chiedza chenyika. Kuda regai ndikuverengerei ipapapo. Matiyo 5 ndima ye14 ndima 14 noti kwanzi imi muri chiedza chenyika. Ndo zvinotaura shoko raMwari, ndo zvatakataurwa naJesu Kristu. Kureva kuti iwe uri chiedza chenyika. Mumasvondo ari kutevera aya tichatora nguva yokuti titarire
izvozvizvi pamusoro pokuva chiedza kwedu tichatora nguva yekuti timbotarira pamusoro penyaya iyoyo, asi ndasinoda ngonyanya kusimbirira kutsanangura zvinoreva shoko rechiprofita iri kwatiri. Kwanzi mwedzi wechiedza chinopenya, isu tisu chiedza chacho, iwe ndiwe chiedza chacho, kwanzi unofanira kupenya. Zvino mumwedzi uno kwanzi mwedzi wezviedza zviya zvichange zvichipenya, nokuti unogona kunge uri chiedza asi wakaiswa pasi pedengu, unogona kunge uri chiedza usiri kupenya. Ndosaka zvichinzi simuka uvheneke, simuka upenye, itai kuti regai chiedza chenyu chipenye. Saka mwedzi unoyo ndewe vaya vari kuregera chiedza chavo chichipenya, kureva kuti mumwedzi uno basa raunaro ndorokuona kuti chiedza chako chapenya. Ndo basa raunaro iroro. Haleluya! Unofanira kupenya. Uye muprofita vakatitaurira kuti Mwari vane chiropafadzo chavakarongera vaya vachapenya mumwedzi uno. Chimwe chinhu chanoda kurangaridza ndechekuti shoko rechiprofita haringouyi nevimbiso chete, rinouya richitipa basa. Saka shoko rechiprofita chomwedzi wanyamavhuvhu uyu shoko iri rauya nebasa rariri kutipa, riri kuti penyai. Mwedzi uno mwedzi wevaya vanopenya, mwedzi wezviedza zvinopenya. Saka ukaita chiedza chisingapenyi, mwedzi uno unokudarika. Maropafadzo omwedzi uno hauwawani. Shoko rechiprofita riri kutiudza kuti maropafadzo omwedzi wanyamavhuvhu, maropafadzo anoda kupiwa vanhu naMwari mumwedzi wanyamavhuvhu, anopuwa vaya vanopenya. Kana ukasapenya unodarikwa namaropafadzo iwayo. Haleluya! Ndo zvandoda kuti munyatsobata ipapapo. Saka takapiwa zvinhu zviviri zvokuita senzira yokutaridza chiedza chedu, senzira yokupenya. Kwanzi chokutanga, tinofanira kuparidza vhangeri. Hatifaniri kungogara takanyarara. Ndo basa ratakapiwa. Kwanzi tinofanira kuparidza ivhangeri, hatifaniri kugara takanyarara. Takaverengerwa ipapo pana vaRoma 12 kubva pandima 10 kusvika pa11. vaRoma 12, regai ndikuverengerei ipapo. Kwanzi kana ruri rudo pakati pavatendi, danai norudo rukuru, pakukudzana tungamiriranai. Ndima 11 yachoti kwanzi regai kuva nousimbe pakushingaira, pisai pamweya, batirai Ishe. Haleluya! Regai kuva nousimbe. Haleluya! Saka ndo chimwe chatakaudzwa icho chokutanga. Kwanzi usava nousimbe mumwedzi uno wanyamavhuvhu. Usava nousimbe. Mwedzi wachikunguru wese tanga tiri kutaura pamusoro pokuti tinoita sei kuti tiparidzire vanhu vhangeri tichivatendeusa, nokuti takaparurirwa zvechimwe chirongwa Vision 400 chatakanzi gore rino risati rapera, panopera gore rino unofanira kunge wana vanhu vakovana kana kupfuura vaunenge wakatendeusa wakaudza kuna Jesu Kristu. Haleluya! Saka shoko iri riri kuuya richitsinhirazve pabasa iroro. Riri kunzi kwanzi usagara pasi, usava nousimbe. Unofanira kushingaira, pisa pamweya. Kwaiva mukristu anoshangazhika, anomanya-manya, anomiramira, asingagari pasi achingotsvaka kuti ini ndoda ngokomborerwa naMwari. Vamwe vakristu vanongozosimuka kana vauda kutsvaka chimwe chinhu kuna Mwari, ndo pavanosimuka. Munamato wavo wokutanga vanouita musi wavanenge vapinda mudambudziko. Kunzi namatiraiwo nhingi havadi, namatiraiwo kuponeswa kwavanhu havadi. Usava mukristu akadaro. Iva mukristu anomiramira, anoshangazhika, anomanya-manya, aine hanya nebasa romumba maMwari. Saka kwanzi mumwedzi unoyu basa rokutanga ratofanira kuita, kwanzi paridzai vhangeri. Tine mabhuku edu erhapsodi. Kwanzi ipai vanhu mabhuku erhapsodi iwayo. Wona kuti wapa vanhu. Vazhinji venyu munowana marhapsodi iwaya padzinhare dzenyu. Wakambozvipawo basa here rokutumira vamwe panhare dzavo, nokuti unavo. Imwe mhosho inoitwa navanhu dzimwe nguva neyokuti mazuva ano nenyaya dzamaWhatsApp nezvimwe zvakangodaro-daro, vanhu vanenge vachitumirana nyambo vachingosekedzana, dzimwe dzisina kutofanira nyambo dzacho, dzisina unhu, vachingotumirana saizvozvo. Usava munhu uya anongoti achiwana nyambo dzinosetsa nedzimwe dzisina kutofanira, watotumira vamwe, watozadza kumapoka evamwe pamaWhatsApp nei. Usava munhu akadaro. Iva munhu anofarira kutumira shoko raMwari. Wawana rhapsodi panhare pako, chitanga kufunga kuti ndiri mumapoka mangani,
chiisa pamapoka ipapo rhapsody iroro. Ndo basa raunaro mumwedzi uno wanyamavhuvhu. Tumira vanhu rhapsody iroro. Tumira shamwari dzako, tumira hama dzako. Vamwe veindoziva kuti mune mapoka emhuri, inogona kuita boka remhuri yenyu kana boka revanhu vedzinza renyu. Isa rhapsody ipapo. Zikama somunhu anoda kugovana shoko raMwari navamwe. Usamanyirira kugovana navo nhau dzinenge dzichingotaurwawo makuhwa ari kufamba murai ndo anongomanyisa iwayo, uchimanyisa iwayayo. Wava mwana waMwari, wava muKristu. Saka kwanzi fambisai saizvozvo, pisa pamweya. Iva neshungu dzokufambisa vhangeri. Chechipiri chatakanzi tinofanira kuita, kwanzi tinofanira kunamata. Haleluya. Kwanzi tinofanira kunamata. Zvikuru sei tinofanira kunamata nendimi. Takaverengerwa Ruka 9 ndima 28 kusvika 29. Ruka 9 28 kusvika 29. NdiJesu vari kutaurwa. Kwanzi zvino kwakati kwapera mazuva masere pashure pamashoko aya, akatora Petro, ndiJesu ava, akatora Petro naJohani naJakobho akakwira mugomo kunonyengetera. Zvino wakati achinyengetera, mugariro wechiso chake ukashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapenya. Saka takataurirwa ipapapa kuti kwanzi patinonamata, zvikuru sei patinonamata nedzimwe ndimi, kwanzi pane shanduko dzinotoitika, kwete mumweya chete, asi mweya wako unoshandurwa paunenge uchinamata nendimi. Pfungwa dzako dzinoshandurwa paunenge uchinamata nendimi, nomuviri wako wenyama. Jesu pavakanga vachinamata, chiso chavo chakapenya, hanzu dzavo dzakapenya, muviri wavo wenyama wakapenya. Saka shanduko yacho haina kungoitika mukati mavo, yakaitika nokunze. Dzimwe nguva shanduko iyi inoonekwa sokuonekwa kwayakaitwa pana Jesu, asi dzimwe nguva haionekwi, asi inenge yaitika. Saka kwanzi zvipe nguva dzokunamata, namata nedzimwe ndimi. Uye musadarikwa neminamato yatotumira musi womuvhuro, musi wechitatu, musi wechishanu. Kwanzi musadarikwa mumwedzi unoyu, kwanzi paminamato iyoyo, nokuti inotumirwa naMufudzi Kristu. Paminamato iyoyo kwai tichanyanya kunamata nedzimwe ndimi. Saka usadarikwa, unenge uri kushanduka, unenge uri kuvandudzwa, upenyu hwako uchishanduka. Unongozoona handichafungi mafungiro andaita kare, handichaiti zvinhu maitiro andaita kare, ndaingotsamwa-tsamwa, iko zvino handichatsamwi, ndaingorwara-rwara, iko zvino handicharwari. Chaingoti kana chando chikarova, ndatobata dzihwa, ndatobata chikosoro. Asi iko zvino handichazivi ndakapedzisira rini kuita izvozvo. Ndo zvinoitika kumunhu anogara achinamata saizvozvi. Saka ndo kurudziro yatakapiwa iyoyoyo. Haleluya. Saka ndo chiprofita chemwedzi uno, mwedzi wechiedza chinopenya. Saka famba mumwedzi uno uchizviudza kuti ini ndiri chiedza, uye ndiri chiedza chinopenya. Ndiri kupenya mumwedzi uno, ndiri kupenya nevhangeri, ndiri kuparidzira vanhu, ndiri kupenya mukunamata kwangu, ndinonamata, handiregi kunamata. Haleluya. Regai ndikunyengeterereiko zvino tisati tasvika kuvhara munamato wedu. Regai ndinamateko zvino. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndiro pambiri nekudzo kwamuri, ndinokutendai nokuda kweshoko renyu, ndinokutendai nokuda kwemumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe nezita raJesu Kristu. Ndichaura kuti upenyu hwavo hwashanduka zvachose muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinodzingira kure kushanda kwaSatani mukati meupenyu hwavo, ndinodzingira kure kushanda kwaSatani mumiviri yavo. Ndinotaura nokurayira kuporeswa kwenyama yavo nezita raJesu Kristu. Ndinoti poreswa nezita raJesu Kristu. Chirwere ichocho hachichagoni kuramba chakakuvatisa panhoo. Chirwere ichocho hachichagoni kuramba chakakutsikirira, hachichagoni kuramba chakakubata nezita raJesu Kristu. Ndinochidzingira kure nezita raJesu Kristu, ndichiti poreswa nezita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Noti makorokoto wagona kupinda nesu pamunamato uno, ndoda kuti usabva watosiya munamato uyu. Tine zvinhu zvakakosha zvinoda kuzivisai nokuita nemi tisati tavhara munamato uno. Saka famba nesu saizvozvi. Haleluya. Musakanganwa zvekare kupa mupiro yenyu, musakanganwa kupa zvegumi zvenyu. Nzira yacho yokupa nayo takatokuzivisai. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichienderera mberi nokudzidza. Tavimbisa kuti tichange tichidzidza zvakawanda pamusoro peupenyu hwedu sechiedza chenyika. Saka musasaririra ipapo, fambai nesu moteereresa zvikuru pazviziviso zvatiri kupai panguva iri kuteerera izvozvi tichingopedza munamato unoyu. Ndoda kuti muteererese kuziviso izvozvo moita sokurayira kwatinenge tichiita. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wa10. Ivai mumwe wevanhu ava, saka taurai nesu nhasi utangezve zvidzidzo izvi. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotumira zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo naMufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu masikati nemanheru. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutaura